Rangu ndinonzi Leo Jakarta Erics. Aiwa tinotenda nerutsigiro rwamunotipa kuti tive patiri nhasi ndimi. Asi pane zvichemo zvamunozotipawo muchitiudza kuti isusu tine muono wakadai, tine muono wakadai. Ko chakati chakagumira panzira, ko chakati chiri kuya rini. Tinotodawo kukupai kugara muchinakirwa, tisakusiyei mune nyota. Asi izvi tinozvigona chete tikabatsirana. Satauya nenyaya inonzi sponsor a series $2 campaign. Iyi ichaita kuti zvese zvichemo zvenyu zvese tizvisadzikise. Saka tinokumbira kuti mutisapote vari diaspora, vari muZimbabwe, vari kupi. Information ichanyorwa pascreen. Motibatsira kuti zvinhu zviite. Zoitwa mwanangu ichizoendwa choita jese isu totenda kuti tapepuka tichifema mweya wacho waipa wakuzarira watenderera mweya wamomotera. Mom, where's Chishamiso? I don't know. Thanks to your crazy drug-vested junkie little sister, we lost her. Exactly how? I'm as surprised as you are. Pandashika pana pasisiva chanzi, she disappeared and she doesn't know what happened. Mom, are you being honest right now? What? So you think ndamura ndikamisa mpoto ndikamcheka ndikamudya? Mom. I'm as desperate to know where she is as you are. Mom, and you do realize how dangerous it is if she escaped? Where were the guards? Attending to your suicidal sister, of course. And Beth, what did you do to her? She can't just break down like this. Long story. You know she's quick to a tantrum. Spoiled brat. You know, my concern right now is Chishamiso. We need to get her back here. How? Well, that's what your sneaky little girlfriend is going to tell us. Lucy. Mudzimu ndiringe zvisashoko kuna zamatenga. Zoitwa nevana zondibata rangu zanga. Hatichazivi kuvara kwacho ndikupiko. Hatichazivi matambiro nepekuguma pacho. Zoitwa mwanangu usibomba makwerai. Kuiwa mahips acho kukura. Ndo basa rachukasikana ndosaka ndikachiorder. Kuti zviite sei neyo nyasha izvi makazviona izvikurwa hwako izvi. Iwe vanenge wambodzwa nani kundoma asikana siyana nezvinhu zvangu iwe kasanokia gedi aiwa nditi ndiwapezera kuuyu here. Chikafu ichi Lucy. Siseliza zvimunzichi ndimadzireyewa uisidanyao. Ini pano basa rangu ndiri kungokupa chikafu nekuita zvanoenda udzwa namama. Unoziva here kuti kutaura newe kudai it's a big risk. Makanditaurira nenyaya yamizera. No iwe. No. Iwe. And I don't want to be involved in whatever zvikuitika panapa. Wazvinzwa? Ini pano ngokupa chikafu ichi.
asione chekuita nekutiza kwaShamiso. Please help me, I'm begging you. There's a lot you don't know about this family and these people. Please help me to escape and I'll tell you everything. No, Lucy. No. And if you know what's good for you, you might as well eat. Maswera sei Namai? Ndaswera hangu, waswera sei mwanangu? Ndaswera. Makunzwa sei? Makapedza rikose nyima pepu. Ndakapedza. Ndakunzwa zviri right chaizvo handaraita ndiri kungoona kuti ndiri right. Ndanda kutyaka kuti ndinoenda muromo pasaidi. Mai. Makatoita lucky popai. Inonzi stroke iyoyo haitambise. Aiwe. Ko geta rupi? Geta buda mai manje uyaenda pamatak shop apo kunotsvaga matemba ari kudzoka mai manje. Okay. Kuiwe, Shamiso akazodiko? Akazombofona futi? Zvashamiswa mai. Ipapa ndada kutofunga kutoenda kupolisi chaiko. Vambotry kunditrackera phone yake because pese paanofona ka anongofona ichingo private number. Kumapurisa vanoita zvemafoneri. Wadi kutsvaga vanhu vari private vanospecialize naizvozvo zvemafoni izvo. Aiwa, vanoziva ivavo mapurisa iwayo. Saka apa tandingoti beta titreke because pese paanofona anongofona achiti ndikuya mangwana kusvikana nhasi. Imi tichadaro dziri mbavha dziri kufona dzichinyepedzera kuti ndiye. Wati mai ndakatombozvifungawo izvozvo. Naiyo AI yakati kuuya iyi. AI? Ndoipi iyoyo? Kwanditi munhu anotofona ichotedzera voice rako chairo izvo motofunga kuti pamwe ndiye. Technology kana yadai yashata. Yashata mwanangu, saka enda kumapurisa zveshuwa. Chokwadi, saka ipapa ndatongoti ega ndiende ndinotora gate apa tifambire nyaya dzacho. Aiwa, anouya mai manje. Anodzoka aenda padhuze apa. Nanditi. Tomira. Sisi, what happened here? I mean with Chishamiso intervene. And why is Mama involving Lucy in all this? Saka kuti nditande kupindura mubvunzo upi? Mubvunzo yenyu yawandisa mukomadanyo. I mean, what happened with Chishamiso? Taura chokwadi ka. Inasitomboza kuti chi. Kana kuti abva sei pano. Ini ndanga ndiri kutotamburawo naTabethuko. Anga achita kunge akurwara njere. Eni ndatodaidza magadzi kuti vauye vandibatsire timubate timudzikamise. Saka ivo pavauyo vari kuti vasiya magedhesi vakaloka. Handitomboziva chokwadi kuti nditi handiziveni. Saka muchitotaja majura we? I doubt. Nekukura kwarakaitako. We also was here. Lucy ari kunzi auya. But haana kumbogara. Because kana ndikaenda kumbomuona ndatozongonzwa kunzi Lucy auya. Akaenda. But paaenda Shamiso anga aripo ndamuona ini. Are you sure? Yes. Okay, let me call Lucy. I don't think it will be a good idea. Mom, what did you mean when you said Lucy knows about Chishamiso? Did you not hear that she was the only other person in this house on that day? You see, I've always suspected Kamskana Kakwagaka kuti she is not who she says she is. And my gut feeling is never wrong. What? So you think she's some kind of private investigator or something? More, a spy. Mom, come on. This is Lucy you're talking about. My girlfriend. Yeah, or so you thought. Look, son, I can smell a rat from a distance. And that girlfriend of yours stinks from a mile away. She knows something. I'm going to see right now and prove to you that he's innocent of this matter. Oh, good. I can come with you. I'm not going to your house with you, Mom. Of course not. Rather, let me take you to her. Mom, what have you done? Come. Mama, Chishamiso,
kupi? Ari kupi? Mama. Chishamiso mzukuru auya. Ndauya gogo, muri sei? Kondiri kunyasoona here naChishamiso? Gogo, handisisina. Ko what happened? A lot happened, gogo. Handikwanise kukutsanangurira izvese nhasi. Ndichazokuudza izvizere. Kana nesuwo tine zvakawanda zvatoda kutsanangura zvakasara zvichiitika usipo pano. Pakasara pakaitika zvakawanda usipo Shami. Asi rega ndichifonera sekuru vako nambuya vako namama vako vauye. Handifunga ndingakwanisa kuvaona vese nhasi. For now ndingomirira sekuru vasvike. Kozi gogo Shamba wangatobatikana. Chete hazvo. Asi mai vako vachafara Shami. Tese tafara. Ko hanzi Edi akasungwa? Izvo zvakutoda kunzwa zvizere kubva kumba kwavo Shami. Asi isusu ndo zvatakangonzwawo. Baby, if you know something, anything, tauraka, and everything will be okay. I don't know anything, Daniel. Please, I don't know why you guys are doing this to me. Please, just let me go, please. Mom. Oh, don't be fooled, Daniel. The right question to ask is, who is she working for? Urukushandirani? Nobody, baby. You know I'm a therapist. Please. Say, welcome back. Thank you, Lisa. What up with her? Akunzose? She's in her room. Oh. Yes. And say, Mom is back. Just as well as Daniel. Oh. Yes. Varu? Varu back room. Okay. Kuchiko chikushika pana. Daniel, wakadzoka. What happened? Hey, can we concentrate on the matter at hand here before we all go to prison? Iwe, wakaise Chishamiso? Where mama dina wandanga mizaini. Really? Daniel, can you go and collect your phone? Actually, honey, can you please go and collect your phone from our guy? Mom, it's really necessary. You're now embarrassing me. Daniel, can you please ask your girlfriend to tell us kutaka ise Chishamiso? Beth. Iwe Beth. Beth. Gara. Chi. Are you okay? Iwe Beth. Nai baba Nyasha. Shoni manje tongogara. Kungogara chaiko ndenyaya kwababa vake iyi. Aiwa hazviite. Ndo nyaya ndotobva kutokurukura namai panapa panga usiku. Kuti apakapaka pakutoda police paitwe zvepa investigations. Handiti. Patombotirekwa foni yake chaipo. Kutangira pa foni yake chaipo. Kuti ari kufona ari papi chaipo. Ende kupi. Toita sei? Totangira ipapo. Kuiye mukomana wake uyu. Akazoita siko kupolisi. Makambonzwawo nezvenyaya yake? Hapana zvandakazombonzwa namai. Twakumana twetu twakatotiza twetwe. Vese vakurasira mhosva kuna iyeyo. Inini Daddy Joe vakaenda kumusha. Naiva mai vaEdhi vacho. Saka ndotozongonzwa vadzoka. Tonzwa kuti zvakamira sei. Aiwa, zviri zvekudzoka here. Chishamiso anodzoka mai. Chishamiso anodzoka. Hatisi kurara kumba kweni namai Nyasha tichikunamatirai usiku hwese, day and night. Baba Nyasha kuti Chishamiso adzoke. In fact, ndakaita kurota so Chishamiso achisvika pamba. Naiwe Sebo. Saka iwewe kuti simbisa nenyaya dzekuhope dzekurota. Aiwa, kana zviroto zvenyu ngazviperere kuhope. Aiwa. Musakanganwe kuti
some of us we are spiritual. Baba Nyasha. Muri kukangano here panapa ndiri mudiki ini ndichikurotere hope pana. Muri kukangano. Aish. Isa pin yako hapa. Isa pin yako hapa. Iwe, put your pin. I am home safe. Chishamiso. Lucy, who are you? You are a spy, Kaiwe. Huh? How long have you been spying on us? Daniel, ndakaputichi. Ndakaputichi. If anything happens to me, my team will be here in a flash. You guys won't get away with this. You won't. Lucy. Huh? It's unbelievable. Okay, sweetheart. Mind the step, mind the step. Right. Okay, sweetheart. Here, hold this. No, what are you doing? Well done. Now, Daniel, clean your mess. We. Batsire mtaka disumota. Hana kufelo. Asmabasa nibatsire John K Andy. Batima kum. Sylvia, Chisha, wait. Huh? What have you done? And why use our daughter to do something like that? Huh? What did you expect? Iwoni zozoti Danyuka hapana panga chambouraya kamsikana keke. A spy, Simon. Under our nose. Iwe, first it was this Chinomona's son, and now a full-blown spy. You see how your kids have been manipulated by the system? Simon, we are actually losing grip. But still, that's not good enough to expose them to that kind of horror! Sylvia, do you know the amount of damage that you have heaped on Tabeth? So what do you want me to say, Simon? You want me to say sorry? Okay. Sorry, Simon, for trying to save our family. Sorry for eliminating our threats. Iwe, do you realize that Chishamiso is still loose out there? God knows who has our information, Kunzoko Isos. Hence, Lucy should not have died like that. At least we could have tortured her. Kuchika ataura. And it kutaka tumwanani. Arikushandirani. Akaoza kutichi. See, it's better to work from a position of knowledge, Sylvia, rather than just firing bullets at every enemy without answers. What has happened to you, Simon? Are you not the one who taught me that no enemy of ours is supposed to live to see another day in our camp? For they will become wiser and overpower us. So what has changed? That was without involving our kids, Sylvia. Family is off limits. If not, that's how tataita manje kuwana wedu. That's the one. Tagonachi. Those kids just need to grow some balls. Sooner or later, they're going to pick a job and finish it on their own. Yes. So what now? Huh? What now? Your campaign? And you sent Daniel to the Chika Mountain clean. He is back, isn't he? And victorious at it in case one goes at Washington.
Chishamiso iro. Yowe. Kuhepi naye mzukuru. Ha? Chishamiso ndafara ndakuona. Ha? Chii chakaitika kubva pawabva pana 8 pai? Hamusi makuwanza zvokutaura here. Koye mambozoti ari sei? Chishamiso. Uri right here Chishamiso. Ndafara ndakuona. Chishamiso. Ipapa apo kapa. Nditobva kwana mbuya vako ko. Nditobva kwaudza kuti funga ndakarota Chishamiso. Auya pamba so. Vakatotanga kutondiseka vakatoti koimi makazotanga chiprofita rini. Izvozvo shuwa vakazvitaura. Sekuruka zvacho zvakaoma. Kubva ndibve kwaka handimbozoti chii chakaitika hamhenoti zvii. Chandiringoziva ndechekuti ndanga ndiri kwagovans parimwe zimba zihombe so. Yanzi ndakanhongwa nzi murodhi here ndichingofamba zvachona mheno. Kwawairambirei ukagara ikoko naye muzukuru? Ipapa pambuya vako chaivo vakasvika pakutoita stroke chaivo nenyaya dzako idzi. Murwariro wandaiita sekuru. Ndakarwara zvimwe zvisingatomboite. Ndakarwara so anzi vaida ngondibatsira kuti ndipore. Yanzi vanhu vachona havadi zvekuzikana here saka ndosaka vangondibatsira zvikadaro. Pakayamwo musikana akauya panapa. Hanzi ndabva ku-private investigators union here achitaura nezvenhau yako iyoyo. Bonyasha hamusi makuwanza zvokutaura here. Mwana achangosvika ada kuzorora. Anozotitsanangurira zvenyaya yake zvizere. Zvishuwa. Alright. Chega ndifonera mbuya vako ka. Ndibva ndongovaudza kuti waita sei? Wauya. So ivo vasunungukewo vedu we. Ko zvanhu zvakadii kuti tozongomukira naye mangwana makuseni ikoko? Apa ombozorora ka. Alright. Hapana chakaiyo. Shami. Wadzoka? Ndafara. Saka imi vakomana imi ndo magariro amuri kuita here kudhorobha naivana vambodzi. Kushaya chaiko ndizvo sekuru. Ndogara ndichikuudzai kuti mukomana uyu akabata uyu. Ndogara ndichizvitaura kuti haatomboda kuti tigadzise problem inenge iri muno mumusha mukomana uyu. Izvi zvitarisa muri mataura nenyaya inorema, nyaya yengozi, but iye akuti simba nenyaya yeurwere. Vakomana inga zvakangoma zvazvo. Ndeupiko mwana wacho ari kurwara uye? Ine handinyatsovazivi kunze kwouye paida uyu wandazoona nhasi unoyu. Sekuru, musikana wake mudiki uyu anonzi Tabethu. Inini chaiye ndakaenda ndikanomuona inini. Handitika mazuva apfuura ndakaenda ndikanomuona. Hausi urwere hwekuti izvoni munhu anotomhanya achisiya nyaya yakadai, nyaya yengozi achimhanya kuenda kumba kutanga kusina vanhu. Mukadzi wacho ari kupi? Haaziri akafonera uyu. Baba anotoda mwana wenya aripo ipapapo. Achimumhanyisa achimuvhirika zvinhu zvaari kumuita ipapapo. Inga zvakakutongooma zvazvo. Zvakaoma. Imi vakomana dare iri kaiti harifanirwi kusiyiwa rakamira rakadaro. Muri kuzviona? Uri kunzwa jo? Hazvifanirwi kuramba zvakadai izvi. Imimi manje muchazvigona sei? Tarisai kuchembera kwandiri kuita uku. Hapana anoziva musine nguva. Ericha, munozozvigona here izvi kana ndichikuendera? Munozvigona? Jo. Sekuru. Akumanaka. Sekuru, ndosaka isi tiri pano. Imimi kana muchikwanisa itai zvinoita kuti zviite. Uyu kana asingadi uyu musiyei nekuti ane upenyu hwake. Uri kumuita sei? Uri kumufambira zvakanaka. Muri kuona sekuru pandiri panapa handina kana mhuri inini. I believe kuti muzukuru wenyu ndiye ari kundishandisa. Kukutaurira chokwadi. Aiwa. Kukutaurira varume. Ngatisataurei zvakawanda. Ngatingomirire kunzwa kusaidi kwana sekuru wako kusaidi kwamai vako kuti zviri kufamba sei. Inga zvaitaurwa zvemombe takanyora pasi listi yacho wani. Ipapo futi madhara mirai ndikutaurira chokwadi. Inini manje hamusi kutaura kuti ngozi yacho yakapinda nepapi. Inini manje I'm now confused. Handichanyatsoziva kuti zvakamira sei ipapapo. Kukutaurira chokwadi handichazivi. Ngatingomirirei tongoungana tese pamwe chete tozvitaura izvi. Yotaurwa kawani. Kwete kuti tongoramba tingodzokorodza chete. Taungana tese tongoiparura. All right.
Wakomana gadzirisai zvinhu. Ndizvo sekuru. Gadzirisai tichiripo kudai. Iri munzeve chirando. Ndazvinzwa muchirasha vana. Iwe, imbodya kani? Thank God. Daniel wadzoka. Ari kuramba kudya kawe. Where's mom? Kurumu kwavo. Indeed. Vanenge vabuda namunzwa mota yavo panzako. Okay, good. Can you please pick up this bag and it? And please make it fast. And don't let anyone see you and it. Motsa mota mam. Iwe, uda kuenda naye kupi? Sisi, no more questions and it. And man zoitika panzapa. None of us is safe here anymore. I understand. Call Lucy. I don't know. Sorry when. Okay, Sakainika, let me go and pick and it. Please, hurry up. All right. Where to? We need to leave. Rather, we need to escape from this place as soon as possible. Here we go again. Tichienda kupiko? Huh? I'm not going anywhere in it. What? Saka parupla kuita say. Iwe, do you realize how much danger we're in? Sylvia, I've fixed a lot of problems for you, Iwewe. Saka if dwezvika, nichangotora vana vangu, then I'll find somewhere safe to go now, but not with you. Are you crazy? What happened to family? Iwe, you can't possibly be that mad at me to make such a cold decision. You have ruined this family with your own hands, Sylvia. Now you've gone as far as not even having a conscience towards your own children. Oh, let's not talk about conscience here, Simon. You and I are both cut from the same cloth. We both love money, power and possession so much that we can even kill for. What changed in you? When? You know what? Fighting with Yuga, it's just a waste of time. Saka mangwana ndikudzokera kumusha. Saka kana iwewe uchine shungu neimba yako, iwewe kana uchiri kuda nezveimba yako, tokuenda tese. I'm already booked for South Africa. Ewa, ndati mangwana tokuenda kumusha. You know very well kuti kune matare iwewe. Since when do you care? Iwe, if you think that's a good hiding place from the chicas, then you've got another thing coming. Tomorrow morning I'm leaving with the kids. And your ticket is also booked in case you change your mind. Manje kana akasazvitora serious sekuru ka isusu ngatigadzirisei zvinhu. Simon anotsvinya sekuru. Iye anogona kushayanya nazvo nekuti hana kana nhamo yainayo ka hana basa nazvo. Ndizvo chazvitete dzamukutaura izvozvo izvo. Ndabva makusei ndivaudza madara kuti ngavangoparure nyaya yacho kwatiri tiripo. Tione kuenda mberi. Aiwa kadzukuru, chamusingazive imi ndechekuti matara aya ane mazera. Imi hamungangosumuka kuribata dare iri. Handiti imi musina kusimba semhuri, musina kubatana musiri mhuri imwe chete. Iye mukomana uyu munogona kumuona seasina basa uyu, iye Simon uyu. Asika inini handizodi kuti ndinge ndichibatwa nemhosva. Muri kupanzwa? Kupanzwa seko. Handidi kuzobatwa nemhosva. Mura unoti mwana wese wanyamuno panzvimbo. Muri kupanzwa? Natiri kuzvinzwa sekuru. Sekuru vari right. Takamboenda kun'anga nhatu. Dzaingotsanangura one thing kuti batanai semhuri muite zvinhu zvino pamwe chete, nekuti tikada kuzviita tisina kukwanaka tinopara imwe ngozi futi. Wada anoenda Yo, manje toita sei nai baba? Izvezvi ndiri kushungurudzika nenhau dzemukomana wangu uyu. Ende mari yekuti ndirambe ndichita up and down handitoikwanisi. Dai pasina budhi Joe ava ndisina kutokwanisa kuuya kuno ini. Aiwa chidarizwa tsukuru. Imimi mochifonera Simon mangwana ndotaura naye. Muri kunzwa? Ndinoziva kuti anouya. Sekuru, unomuziva here muzukuru wenyu? Ndongakudayirai. Munonyatsa muziya chaizvo Simon. Aiwa, anodaira. Musanetseke, anodaira.
Tomboedza. Asina baby. Unyasonewo zvataita pazvine brain irewo. Handidai paripo patafonerana muchemberi. Asikawanzwa zvaataura mwana. Ende zvikuratidza kuti nyaya yake haina kureruka zvekudaro. After everything zvakaitika, munhu udzoka asisina numbu. Asi bata yaratidza kuti ari healthy wena. Iwo zvona sei? Handiti atanga ari kwagovans. Plus vanhu vacho vane mari. Achikundinetsa inini. Chinwani. Kuti vanhu vakambonyatsoita sei chaizvo. Vanotowanunga mwana wavasingazivi. Votomuchengeta. Kudai akafira mwana iye chichaitika. Vanhu vane mari vanombozvitsvagera izvozvo. Havatyi zvekuswero-yeresa zvinhu sezvatinoita isu. Vanongobhadhira ka their way out. Hauvazivi vanhu vane mari here? Chitongoti kudaro. But iye ari kuti abva ikoko zvakanaka handi? Ndo matauriro aita. Ini ndangotiwo sezvo ari munhu anga ine trauma yezvese zvakaitika pese apa, pamwe anga achida kumbohila zvakanaka. Yeah, you're right. So, tozofunira mangwana handi? Handiti tisu tiri kuenda ikoko here? Hwababa wanyasha so. Asi matononokerwa. Kuyangu kana dai ungori wisa. Haufaririwo kana mai wako achifara. Ndizvozvo hazvo. Zvauriwe uvatumire meseji ndarara. Munovaona vachigogodza midnight amai venyu pano. No. Twafanira mangwana. Plus, uzati today we're going to be very, very busy. Usiku unokomeza upera. Busy? Yes, kakufanira kamwana. For how long have you been screwing me and the chicas? What do you mean? Oh, so you don't know? You sure about that? Who told you that? Make sure you bury her where no one will ever find her. Silly bitch. Hello? Josephine, can you please come to my house? Yes, now. Thank you. Is everything okay, ma'am? Don't want my phone at this late. Answer a crisis. Exactly. And I did not time you to explain a lot right now. But I need you to cancel those appointments and meetings that we had planned. I'm sorry, ma'am. But we've been booked by 3 women organizations after Chishamiso's story came out. And this could be our big... I said cancel them. You know family comes first. And right now, family yangu is in a serious crisis. But ma'am, whatever it is, of course we can, but I just need time, okay? A month or so. Mwana wangu askunzwa zvakanaka. And I need to take her abroad for treatment. To where? India. Yes, that's right. That is exactly what you should tell the media, okay? And do apologize to the NGOs, okay, about this. You know what? If I don't go, I might actually lose my daughter. Well, okay, yes, ma'am, but usually Mototipin's in a better position before the pause. Are you trying to make me feel bad? No, ma'am. Then why all this emotional blackmail? Just cancel the meetings and reschedule. Full stop. And does Mr. Mari agree? What are you insinuating? And who knows what money will do to? Yes, ma'am. I'll get you it right away. Consider it done. Good.
I wish your daughter would get the best treatment in India. If that is all, that way now. Okay, I'll be available per WhatsApp for any updates. Okay. Okay. Okay, ma'am. All right. Thank you. Thank you. Please don't kill. Please. Chill. Yeah, if I wanted to kill you, I would have done that already. Yeah, plus you know, I'm not the one who wants you dead. You shanti wako wambondita rafu zvako dzakawanda iwo. But killing you is not my choice, yeah. Forgive me, Henry. I'm sorry. I'm so Shamari, apasina nguva yezvinhu zvese izvi. Waiziya? According to my boss, you are a dead woman and to be buried. Handiti? Saka chinzwa zvatakuita panapa. Chibva panapa ka. Ndikukutora iwo. Ndikuisa mushit. And then I'm going to throw you utrange mota yangu iwo. Ndinokudhamba uko. Kumasango ndinodhamba body yako. What? Shamwari, there's no time for that, yeah. What? You think that Mr. Maru just take my word for it kungoti zvaitika. Pane vanhu izvozvo vakatonditsoma izvozvo vakutonditarisa kuti basa rapera here. Tozoita sei? Zvawakutoita panapa, you need to go and pack your stuff right now and make sure kuti you pack light. You're just gonna escape to the woods and you disappear mukati momo, and I will arrange kuti tizosangana ndichikupa zvinhu zvako iwo. Ndienda kupi? Out like where? Like where? Shamari, that's going to be your choice, Shamari. Sekwenyika ka ese Mozambique, Malawi, anywhere you want to go. But what I will tell you, Zimbabwe is a very, very small country for Mr. Mari and the Chika boys. They will definitely find you quite a mistake. Zimbabwe. And you have to go far. You talk too much for a dead person. You doesn't understand. When pack your things, hurry up right now. Yeah. I didn't know you were related to him, sir. Please take my word on this one. So you know about the case? Yeah, nyaya ndoiziva yasi ndandisingazviziva kuti mune ukama naye boss. Chii chakanyatsomboitika? You never informed me about it. Zvakaitika boss ka. Kwakasumuka nyaya kubeso.
nyaya kamusikana kainzi kakamitiswa pa6 party chichi. Saka sekuru wacho manje wakabva mhanya unoripota nyaya kupolisi manje. Huh? Saka, what happened to the girl? Henry, you're losing your grip manje. Kana boss. Ngoti zvakazoitika ka. Sekuru wacho anga wakukonzeresa boss. And by the time that's when I was informed and in nangu boss, I just did what I had to do at that time. I need a D out. Iwe, mwana wa hanzvadzi yangu kawo. Okay, I'll talk to the guys. Asi inyaya inogona kungotora nguva iyi boss because iri doketi rakatovhurwa kare ndi inyaya yakambopinda mukoti kudhara kai. That's my sister's boy, Henry. And this is your mess. Iwe, if you could frame him, then we can get him out as well. Yes, boss. Asi ndanichingoti get him out, Henry. See, I can't bear knowing that my nephew could possibly go to jail for a crime that he did not commit, and that's because of my sloppy worker. Boss, I just did what I had to do, and I did what I had to do even to a stranger. And apa chakunyanya ndirwadza ndechekuti ini ndasingatozivi kuti hama yenyu asi ndakopinda. Tona nishira. Wakazoriwana kuti simfa iyoyo to answer back. I sent you on a mission and you do it. Muda mai mari handede. Manje be sloppy again you want. Be on my bedside and you'll see what happens. Get that young man out or you will have to answer to me. And residents in and around Norton are warned not to walk alone during the night. There's an increased rate of people, both young and old, being kidnapped. Different organizations in partnership with Norton Police are conducting thorough searches in both Lower Norton and Upper Norton. This follows after a report that Lucy Lovo is missing. Elizabeth! Eliza! Ndauya mama, Mate. Oh. Things are getting out of hand, Panapa. I need you to pack your bags. Okay, saka mimi nemakuita sene mama. Ndambofunga kuti maybe ndokusiya Panapa nana sekuru wiri here. But with the way things are, ayo, chimboenda unoona vana. Hapana chakaita pa mama. Saka muri kuziva kuti todzoka riini here or maybe hatichatodzoki. No, I'm not firing you, Eliza. Just take it as a leave, handiti. Okay. And uyu Josephina acharamba achikuisira salary yako, even though ndisipo, handiti. Okay, kuti kudaro here mama. Well, it was short notice, so you deserve to be paid. Maita basa mama, thank you so much. Ndanda kutofunga kuti ndotangira papi nevana. You know what, enda unoona vana. Rest, handitika, be with your family. Isisu Panapa tichambobuda tomboenda ku South Africa. Saka enda unorongedza mabhegi ako and please be quick. Kona mama. Ana Daniel mama vaudza here kuti muri kuenda nawo SA kwacho. No, ndanga sina kutaura nawo asi handisi kuzovasiya Panapa. Vachida vasingadi ndiri kuenda nawo. Manje Daniel naTabeth vakabuda nezuro mama. Havana kudzoka. Vakabuda? Kuenda kupi neEliza? Oh God, these kids that you gave me. Where on earth could they be? Mama, I thought kuti maybe vakataura neni. But anyway mama, you know Daniel is very responsible. Vanombotaura nenava. And forget Daniel being responsible. This is not the time for these kids to be rebellious, man. Especially with the condition in Atabethi. Uyarongedze toni. Mudzimu ndiringe zvizashoko kuna zamatenga. Zoitwa nevana zvondibata rangu zanga. Hatichazivi kufara kwacho ndikupiko. Hatichazivi matambiro nepekuguma pacho. Pardon. Ed. Hodi. Right man. Nanda kusuwa. Kananiosha. It feels good to be home. As usual. Kuri kutsvaira mamaru? Munzo kabude, wakenda musha. Oh. Right. Hande mumbasha mwa. Oh.
Patisei panapa. Ya panapa bom. Pada tasmiwa. Akasunakidza. Pazibvudzi kudeso. Dari ndokusina mvura zvangu kana munisa musoro papira. Rutsangana nini? Asasufara ndadzoka mbamo. Maya kutofara ndofara zvinga. But pakuda mvura. Zvindokisina mvura. Unenge watogona. Ngwagona. Yeah. Iwe mune imki chenu? Mune chingwa. Munokwanisa kufana kudya chingwa ndiri. Ndoroka jembi fast. Nematembe. Aiwa tangane sadza. Ndadya chingwa ndona kufa. Sina muzodogeza. Ngandikuti ndanga ndadya ndozogeza. Hazvibudi munodya sei muchinhu. Nyasha iwe ma uyai kuno kumesa na Lois uyu Vasikanaka isi tinoda kumbobuda kuenda kwagogo na Chishamiso. Handiti hapana anga akavaudza kuti akadzoka Chishamiso ka? Ndakafunira tete ndichivaudza kuti Shama akadzoka kai. Unopenga here? Ndiani akakuudza izvozvo? Mama uyo ari kunyepa. Mfungo kuti dai akafuna dai tisina kuona vanhu vavo panapa. Dai zvakuyo Nyasha. Mama unenge ungofunga kuti ndikutora chikwadi ndikutamba mama. Lois. Pane pamwe panotambwa napo. Handiti kuzoita pamwe pasingatambwe napo. Okay? Izvozvo ndozvo panotangira kunyepa ipapo. Yeah, I'm sorry, Dad. I was just pulling your leg. Mazotora chirungu asikana. Mukumona kanyasha Dad. Saka kuti andigona kutora chirungu here. Kasazoti I'm working on my English accent kan. Okay, idzo inyaya dzenyu idzo. Mosara muchase muchitaura. Isusu takumboenda kwagogo. Tonoazivisa kuti Chishamiso akadzoka. Okay. But Daddy, ndachida kuenda ngunona tete na gogo. Nei vasikana. Tuzoenda kapedu tega. Vada kumbira na Shami. Munozoenda imwe weekend wo. Handiti. Isi tabuda isu. So please. Chimomera kufamba. Handika? Make sure you lock all my doors. What I did na mama. Na Shami. Bye bye. Mwalese gogo na tete. All right. Kosekura muchadya nyine masawu asi mazina apera kani nekuchembera. Maboya kuchichira koko. Inini ndosaka ndaita hangu zvemutakura. Nekuti mutakura ndonyatsoziva kuti ndonyatsoti ndi kubva ndichiri kuchikoro chaizvo ndozvandaitongoda. Ndinodya zvangu. Zvino manje ndakazviguma kare ndichirugara nambuya paya. Usimbe hwako kutadza kungobhoilisa chete wozomona sesadza iwe kai ambuya munozoti kuharare zvinhu zvese zvinodhura unenge uchida kutotenga zvinhu zvese hapana chamara. Kubva imari yakawanda inini kuonekwa ndichitenga nyimo pano. Aiwa kuti ndaita se iwe zvese zvekudhorobha ndezvekutenga kungoburisa mari kudai kuburisa mari apa pekurima pacho hapana zvenyu kungesekuru meni paida ndisvitse mutetenerwa wawe ndimbotsenga iwe nhunguru dzangu dzeye wachengeta handiti maita dad wachengeta nhunguru dzangu handiti ndoda kuigira DJ ko vanombodziziva kana ndakadziguma kare zvadziziva here kuharare uko kuita vana marema uku muri kuvajaidza vana vanofanira kupota vachiuya kuno vombofundawo mararamiro atinoita vachidyawo iyo michero yesango iyi vachidya zvimwe zvinorimwa maminda zvaunenge usina kujaira uko kuburisa mari kudai uchiburisa mwanayo ichocho ichokwadi sekuru sajerika zvese zvaatombozviziya angojereka iko kuharare kwaanenge achingoti mama ndiri kuda pizza ndiri kuda ice cream asi kuti zvisina kana utano zvisina kana herepi hazvina kana zvazvinobatsira zviya asi pizza baba zvino mungabva madaro vana 9
kudi uvati hazvina here zvina ikaherepi yacho imi aiwa musadaro vana mai mungaswera muchizvisa pahana ina ndakana basa nazvo makazonzwa here zvavakaita kuna baba paida vanga vakupiswa nemubvunzo vakapusa pano zvasekuru ndezvekuteerera izvi izvo ko ndiani kwari kuvhetenetsa motikari kwakadai kwakanaka imi asi kwaita urwere ndiani imi ndiSimon kawe kwari kupinda chimhanya kudai kuita unga ndimhepo kuita izvo iwe naimi chakaningira ko kucho ndivo mukoma Simona kwanzi kuchanzi chiko kumpumutsa huruva kudai aimi kochiko kudhakwa here Kome ndipurara kudai hanzi mudenga mborine kumamura makatarisa eti hangu ndiri mwana mudiki ka but mano ungabva wadhipisa kudai so chakakosha ndechoti wauya cha thanks mfano wangu but ndakarwadziwa. I can't stop having these images, reliving life yeuranda ndandisina hope. I can't believe I'm back home. I can't. Don't worry, inini ndiripo imi muripo. Mama uri kuuya futi manje will be complete manje. Ndizvo mfana wangu. Unoziva kuti kujeru kwaisazongogara. Ndaitwa community service. Ndiyairwadza. Jeri ndaisakona kurikunda. I just wanted to disappear so. Ronda ndakakusira guys ka. Maona. Sati zvadaro man. Ndobva ndanzoda uchime. Ndikutaura kuti ndikutyise mfana wangu. I prayed for mama and for your safety. Unoziva pandakaona loya rangu rakukundwa, I prayed for my death. Ndaida kuputika kana ngofa so. Zvakapfuura kani, inga Mwari wakatibatsira wani. Miraculously you've come back. Pamapurisa nekoko. Vachiisa mokari vachitaura zvavanoda. Uri kupengesa vanhu. Uri kuuraya vanhu. Ndaitwa mondi nini. I couldn't sleep because my images were kudzoka mandiri. Ndikuita nightmares so. Andisozvitenda kuti ndapamba ndadzoka. I can't. Don't worry big brother. Don't worry. Maza ndotozonzwisa stereki. Zvinoitika zvamakatosangana nazvo zvakatopfuura ende zvinoitoitika. Ndikutonzwisisa. Kana mchida kutaura naye ndiripo ini. Kudzoka kwandaita uku ndiri kuona kuti watochinja. Nemamanza nandiri muchero. Brain dzako dzoza kuti wakufunga wamunhu mukuru so. Mukoma edi. Kuve mudiki azviroita ndizi responsible. Imi kufunga kwenyu panga musipo imi mama idike. Ndakatoita zvakawanda panongova DJ. Thanks for everything mfana wangu. Unoziva I failed you as a big brother. But azviitika futi. Zviri zvavanoita ndo zvavakaita. Ukatireka ndimbe song. Yeah. Koye Jimmy ari kupi? Ariko. Jimmy kana kutombobatika zvake kana kahwane zvako. Pababa pake pakutosonwa bhutsa. Amene nomwe mgenga so anditombomuzivi. Takasangana tokubvudzana. Ndifunge makasangana naye. Chitombondipa foni yangu ndibate vanhu. Especially Lucy. Ndona ndakatorambwa izvo. Iwe
mashure api kwauri kundiitira kurara kwane zuro kusvika this time dzatotuka idzi mukaitoni mukaiasikana kokoshamba kanimondisei ndirare pane chiko chikuita pamba pano pamba panoshaika zvekuita here kokudya hako handina nzara iwe ka usaide kunge chimwana chidikiwe wakuzondibhohwa manje tarisauni mazigumbezi ese aya hausi kutsva manje mukatoni muka amai kanimbondisiyai ndite sleep my sorrows away my sorrows away chokwadi tarisauni nokwiri kuko kudhogo uchingoti my sorrows away unofunga kuti kune vaenzi vanoziva kuti une masorozi mama imboendai kune vaenzi venyuko sindirare vavaenzi vangu nai alright kweindovhizitirwa nani ndiri kuuya ndiri kuona rain naizepu naifaireti ndiri kuona rain Chishamiso rain msakuru wangu tiwe here msukuru tiwe here shami vediwe mwari vakana kaveduwe mwari vakana kaveduwe mwari vakana kaveduwe zvedu zvaringana kuramba wanyara nokudaro munhu akastroka inda uri paralyzed nai gogoshamba chindiseika ndinomhaga nguva izvino mukaramba makati kwati naye ina amai vacho ndiri pano uriseweka chibva wanyarara zvako kuti zi anditi wanditi zvoni endai kune vanhu venyu vari kunoka kudhogo ndo vanhu vangu kaivava amai seiko inini ndichingopedzisira zvese ndine kupedzisira uyapanoka ndimasisira vako chisikana changu Chishamiso my sweet baby aiwa ngatigarai pasi musana wacho wakawandisa Chishamiso agara pasiwe aiwa chokwadi Shami ndiwe baba makanaka Jehova haleluya haleluya auya mai ndakakudza utanodzoka pamunenyata iwe Joe enda unoshedza munin'ina wako anogoswera akazvivharira mumba kuti zviita sei isusu tisi hama dzake akatadza kutaura nyaya dzake patiri anenge ada kutaura kunani mushedzewo ndochindurira ndichandaitaura chiye chechi zviri kuita here mainina maswera sei amai aiwa taswera gono maswera sei taswera tete uko maswera sei maswera sei taswera maswera sei sekuru taswera maswera sei baba ndaswera wakuda kutaura kamanje muri sei dete handina nhango kuno kwako kunakidza ka imi
ini ndini ndashedza Simon pano ndini chirandu mukuru ndipei matomo angu honi sekuru aiwa tazvinzwa vana bhudhi nasekuru chikafu chaita ichi tombopakura hedu handiti ini ndichiri ndakaguta entertain chikafu chatadya masikati chachira chiri kufutira aiwa ndakaguta ini amena ana sekuru saka muzopakura mbaimbai mbaimbai aiwa pakanaka Simon inini ndinda kushedza pano right kuda kuti tisu hama dzako chaidzo zvino iwe kana ukaregedza kuti taurira zviti kukutambudza unenge uchida kuzotaurira ani sekuruka kana inini pachangu ndinotonzwa nyadzi dzakawanda kuti nekundiite zvinhu zvakaita saizvo zvinokuziva kwandoita rudo rwamunarwo kwandiri ndinotonzwa nyadzi chaizvo chokwadi chokwadi unonyangadza chaizvo nyangadza chaiko saka iwe unenge uchida kuti vabereki vako vatipfukirere iwe aiwa kwete sekuru kwete kukanganisawo kwemwana kukanganisa kwemwana mwana akatadza anorohwa neshamhu zvino iwe uda kuti tikuita seiwe chitiudza zvaunenge uchida kuti tiite taura nyaya yako tinzwa chete sekuru nemi mese muri pano muchindoona ndadzoka kuya kudai kumba uku hakuna kumira zvakanaka Daniel naTabeth havako kumba and inini nekwavari chaiko handisitomboziva kuti vari kupi iwe unoreva kuti mukadzi wako hazivi kwakaenda vana iwe iwe kaiwe ubvunze mukadzi wako anoziva asi naimi bhudhi makamboedza here uvatsvaga kana pafoni saka muri kuti vakangobva pamba vakaenda kupi chaizvo imi vana ava vanogona kunge vakamitisana vakunda kuna chaivo vakabva vatizira kuenda kure iwe herija nyarara tura ndozvaunonetsera kana uchinge wambomwira iwe makuna ikuita sei wakambozviona kurudzi kwedu izvozvi vari wekutanga hai bvapo naye baba muzandisekesa baba kungoti kumba uku pane zvakaitika saka Dani naBethi vakatiza asi havana kuzotiudza kuti vatizira kupi kwacho ndo zvakaitika izvo saka ivo hamainini vari kwere vakaenda kuSouth Africa Simon chirega kushungurudzika zvakanyanyako nenyaya iyi patiri kukwira mugomo tichanoisuma nyaya iyi tombononzwa kune vari pasi kuti vanoti chine shuwa sekuru handinotenda handigoni kutenda aiwa vaita basa chirandu sekuru kari kuga vaita basa sekuru zoitwa mwanangu izvi zoendwa toita vese isu totenda kuti tapepuka tichifema mweya wacho waipa wakuzari